pamusoro iyi tinosunza ruoko pamberi pechita chevanhu namambo tiiti Mwari, kana ndichitaura chokwadi vachandinzwa, kana ndichinyepa vachandiranga pakunyepa kwangu. Pamusoro iyi changamire nedare. Ini ndakwira dare rinori, asi pane mwana wangu achatsanangura ndiani nyaya yacho yese. Inini chakandirwadza kuti ndizokwira dare inyaya yekuti mwana wangu aingoshingirira zvake pamusha wake achidzedzereka nemusha wake. Saka iye aingoti baba zvinoita sei zvinonaka pamurume wangu, pane zvaingonetsawo. Saka akazondifonera muna December vabva paChristmas, ndofunga padarika 2 days kana 1 day. Ini pamba handipo, pane kwanga ndiri. Akandi baba pane zviri kunetsa kunoku, pane zvandasangana nazvo. Chii? Zvakaoma kuti ndikutsanangurire imimi. Kana pane iri yenyaya yemarriage yako, chienda kumba unofonera chisekuru wako kana vari kushwaridzwa, uyaite sei uvaudzi. Kanzi kwete baba, ndofa ndazofonerwa nambuya vake anzi imimi itouyai kuno nhasi. Ndobva ndauya kumanheru, svika ndobva ndatsanangurira anzi baba, nyaya yandasangana nayo, tiri kunzi inini ndakasungwa pakugara kwandakaita kwaMuneka. Saka vakandisunga ndiwo vauda kundisunungura. Saka kundisunungura, masununguriro acho ndo akazondibata kuti vanoda kukusunungura zvekutopinda newe mubhedhuru ndava yei. Saka ini ndakazoenda kunokwira dare, iye achauya zvake kunyatsotsanangura nyaya yacho yese, ndikapedze nguva zvangu kuti nditsanangure inini. Saka ndo nyaya ndikakwirira asandi kuti vasunungure mwana wangu, nekuti pakabuda nyaya yekuti pane hembe dzakatorwa dzikaiswa pasi kuti marriage yake ite sei iparare. Saka avo vaida kusunungura kuti murume wake aifanira kuuya paChristmas, haana kuuya nechikonzero chekuti wakatosungwa. Saka unoda iwe kuti ndikusunungure inini pache zvangu. Ndo zvakandibata. Saka iye achauya achitsanangura mwana wangu aripo muno. Mwana wacho ngauya atsanangura. Ini baba ndakakwira ndikana kuti makauya nemwana ndizvo kuti ndiri kunzi saka so ini muswedu kuda kutsanangura mukwasha kuti masungira akaita mwana uye vatomusunungura nekuti musha wake utodzengedzekawo zvechokwadiwo. iyo vamuneka muri kuinzwa here yamuri kutaurwa vachataura yamuri kutaurwa nani kungai ndosumudza ruoko rangu pamberi pachipi chipadze chiti mashoko ndichataura panapa, Mwari anditungamirire kana chitaura chokwadi, anchireva nyebo Mwari ndo vachanditonga. Nyaya ndiri kuinzwa. Mashoko yataura ichokwadi here kana kuti hazvisi? Hazvisi. Varamba. Saka mwana ndiye achitsanangura. Ava varwadziwa nokusungurwa kudaitwa mwana, ndosaka vakwira kurira. Saka kuti chanzwa muridzi wenyaya kuti pireya mai chii chakaitika, vari kuramba hatina kuti nemo zvenyu. Ini nyaya yanga yakamira yakadai so, musi wa25 musi weChristmas wakwatodoka, ndantinamayoka next door, stobva kumafaro tienda kumba kwangu. Amai ndisinodziya
wakafunza memkombozi kuti chi ndamekuraivheri waminayo zvikanzi ndamekuraivhi kanzi wo vadatendaumba mangu vadatamemkombozi pechi foningi ndatesa late round vandabva late round vandatesa phone torch vadatsvaga tochi yangu amemkombozi kwainopa kwavo mesinodefosarachisvika kanzi muroora mukudiwa naatezvara wenyu vadateho wenyu tiri kuya handina kuenda vazoya kusvika chi2 zvikanzi amekuraivhi kwandakudzaiwani kuti mukudiwa naatezvara wenyu maregre chikuya ndobva ndaenda ndabva ndakugara pasi mbama mesinoti zvikanzi aivasimukai mugari pasofa vadasimuka vadagara pasofa zvikanzi nababa mbuya ndakushedzai panapa mukuti makagara samunogara mukuitwa musikana webasa panapa namwene wenyu 2 shepati pakauya kubva kuharara kauyanosarana kuti ni mukadzi andichada kana adzimbi achida igaumba kwawo 3 zvikanzi amai vamukuona amesinodiya vatori varowa ipopai vanotoziva zveurowa ipopai kunyepa here mesinodya zvikanzi yechokwadi 4 inini makatohwa hembe yenyu netsoka yenyu makagadzira hembe iyo yakaiswa mushonga zvinobva zvecherwa kumba pasi zvazvafuchiro kuti ngazviperi ndakutya ndikati hoi ndazvinzwa ndakaenda unorara mumba mangu ndichibuda mumba mavo ndichienda mumba mangu yobva vauya vandihenga ndikati aiwa baba musandihenge ndichimuroora kei zvikanzi vatanga taura masaini ndikati ini baba ini handisikunzwisa masaini yenyu zvikanzi ndoda kubvuthingira pakasunga ndoitira pamenyu here kuti pamesinia ndikati aiwa inini handisi kuzvinzwisisa zvikanzi maisinodhira udza muroora kuti ndokubatsira nei zvikanzi namesinodhira muroora ndati mha zvikanzi rarai natezvara wenyu varati aiwa ina handirare natezvara bei ndiri muroora idzi zvikanzi mukutoramba kubatsirwa apa ndimune dambudziko futi ndikati hoi hazvina basa ndonyaya yacho mainzwa kamhosva yakakwiriwa nematsananguriro aita muroora ndizvei weti chii chakaitika musoro aiti ndikati musi wa 25 pandapedzera kutaura nomuroora panga kuri kuseni ndabva kufonerwa nomwana murume womuroora achinditi baba handichakwanisa kuti ndoye ikoko foni yadzimai yanga isikuita tamboedza yamama isikuita kati hauchauya nokuda kweiko hanzi nonyaya iripo ndekuti ndandasungwa kupi kunoko tikatobudisa mari dzikawanda dzatikandisa kupi kumapurisa saka kuti ndichiuya iko kumba ndisikwanisa kuita sei kuuya hohe nguva iyoyo muroora anga achipinda achikundipa tea tikaona tambuya foni yenyanzi yaasikuita arume ino akachitaura nawo panapa tikavatarisa kuti vakuita sei vari kuuya kunyaya dziye dzamaitaura dzokuti ndakatakura hembe ndikandisa kun'anga saka padzimwe nguva akutaura izvi pamwe akutinyepera imi nachifungidza kuti itai kuti muende kuharare wodarika horide muenda ikoko motaura nyaya dzingi dzamanga muchitaura dzidzi kuti ini ndakatora hembe ndikandisa kun'anga ndikatotora tsoka pamwe nechigumburo chaanacho hanzi aiwa baba ndinoenda tikati ende kuna kisimita nomumota iri papa mufoni izvozvo izvo hanzi ndichafona hanzi chatanga ndaenda kumba kodza abereki kuti ndinoda kuenda kuharare asi inini ndinovaudza nokuda kuti nyaya yacho vari kuiziva kuti ndaifuriwa kuti nditore hembe yemurume wangu nokuti tsoka yemurume wangu ndoenda kuharare nokuti vakuzviziva hohe vatapedzera kutaura ipapo tapedzera kutaura ipapo tikapedza kumwa timba ndaenda kubhawa ndasvika kubhawa ikokoko ndakufara kumafaro adzimai vangu vakunzi amai sinodhava vakaenda kushamba kumwana kupiwa mari vakazoya nofunga kune kuma10 kandi kuma11 nofunga vakasvika pabhawa panga ndiri ndikaona mafume vari pava vashuya pandiri vanipa $10 ndakutomwa zvangu doro tikazobuda ipapo pabhawa ndisisina mari ndikati handikumba kutorara tikazoenda taapo 4 amai nokamwana kaonini nomuroora wamukombozi tosvika poma ndikuvhura dhondwa ndisvika kurara pasofa ndarara pasofa pandikapedzisa kuziva kuti ndikarara pasofa asi nyaya yanga iripo ndeyekuti yandikuziva kumuroora wangu ndekuti aida kutoenda kutora hembe yakaendesa kun'anga tsoka dzakanokora zvaakataura pachena mumhuri yangu inini saka pandikazotambuya uye haasi kuuya murume wenyu itai kuti mimeende kupi kuharare ndopa akati aiwa ndichatanga ndaenda kodza abereki vangu nokuti vakuzviziva kuti ndakafuriwa kuti nditore hembe murume wangu ndiendese kun'anga
ndo maziviro anga ndoita changapi. Unono magana na makore mangana. Ndabona kunge nchita mistake. Ndabona kuita chiko 3-4. Anafasi kan chere bapa makura magana na. Zvokurasika njira achitaura nini asi handisanda zviona kurasika kuti njira asi ndoziva chete kuti anomboita achitadza kunzwisisa ndo zvandoziva chete kuti kana muchitaura haakwanisi kuita sei. Nyaya ya mataura aita azokuti munhu asingazwi kana kuona. Inini ndabvunza sei noti kana mati pfungwa dzake hadzimborasika angambotaura mumwe kuti adzimai venyu imimi madzimai venyu amweni wacho obaita ini kuti nzeve dzake dzakatadza kunzwa zvekutohana wakadzini kubva ati iye baatadza kuona kuti ndimi mamunyenga. Ini ndikuona kuti kana makange makadhakwa ngando maifanya kuti munadare nini kuti tenge kutsvaga zvinonyatsisha kana kuti zvinotanga kuti nyika itange yaita kunge makafumuka fumuka kana makazviita muri muhwaura ndaifunga kuti maingofanira kungodi muna nyaya yekuti pamwe ndaenda kadhakwa so mataurira makaita kuti makapedzera kungoziva makagara pasofa nyaya iyi makaitaura nowakadzi imibva kuhwawa kana wakakondinya kuita zvinhu zvacho imimi musisazivi zvamurikuita ndopamaifanira kupedzera nyaya yacho apenge baini maonera kuita chinhu ichocho. Ameno zari uyu muroora akauya mushama amunika akasvikuremegedza amunika akavatanga vakamutambira amwene vanga vachitaurwa ava vakamutambira vakaziva kuti uyu muroora. Handifunga kuti mazwi ari kutaura okuti vakandihenga angave mazwi okutaura nhema. Kubvira kwese kwamakabva muchitaura kuti magara naye makore akati ane zvimwe here zvaakambonyepera vedzinza rokwamuneka mwanasikana. Alright. Pamusoro changamiro. Ndikuda kutaura chokwadi pamberi dare raMambo Chipati. Nyaya yandiri kuona iripo inini ndiri kuti ndiri kugadzirirwa mhosva. Munhu achanga mamuzwisisa here unotanga mapindura hamuna maunzwisa munhu wachakapera ndati vilai vadzukuru pakugara naye muroora uyu mukati memushawo ii ane zvimwe here zvaakambotaura zvakakukahadzisai komuroora anotaura mashoko akadai sei nekuti mashoko ataurwa nomwana uyu kuti titi mashoko akataurwa kuti amai vati baba vanga vachida kudai so hatimbozoona kana zvakandivaroora havana tsika. zvanzi akambopomera mhosva here musha mamuneka pamakore makore andagara nayo kupomera mhosva haasati. Saka nhasi chakuita zvimuroora uyu ati baba atizara ndimi pamunyika kunzi makundihenga uyu mwana abva kutaura kuti ndisiyei ndiri muroora. Adzimai venyu ndo vakauya zvakare vakataura kumwana uyu kuti baba vari kuda kukuroonorai mese muri vanhu vomusha vakagarira kuchengeta mwana uyu. Zvinotaurwa nomwana uyu anokodzera kuenda nazvo kuna baba ava ndimi kuti tiri kushamisika nemagariro ari kuita mwana wenyu. Ende zvechokwadi zvinoshamisa kunzwa kuti atezvara vada kuhenga mukwai muroora mazwi waya haapinde kana mukati mehana yangu nekuti muno vanhu vanovaroora vakawanda
hapana kana mumwe atasu akambouya achitaura mashoko iwaya kuti baba vari kuda kundihenga. Tese tinoziva kuhenga kudai so ngocheki kuratidza kuti tiri kuda kuwirirana kwatiri kuita uyu munyingina wangu vadai so atezvara hatidi kunzwa nyaya dzinenge idzodzo. Pane nhau yavataura kuti ndakazogara pasofa kurara ndokurara. Chandaona tinatondeienda kana munhu ane hunhu netsika dzake dzaanoita adhakwa dare rino haritonge nyaya yewawa inotonga munhu nehunhu netsika dzake. Baba ava hapana tichagona kuti titore nguva tichidai mudare munomu ari munhu akuwanda nekudhakwa nekuti kuti vaone simba yekunogrebha kuhenga muflora idoro rakapa simba. Saka nhasi uno kuti tigone kutora ndaona vataura kuti vane 3-4 years mudzinza mavo kana asati atuka munhu kana kunyangadzira munhu ko unhu wazobva kupi nhasi watibuda mudare rino kureva kuti ivo kana vakutiudza zvokudhakwa mudare rino tingangopedzera nguva zvavakaita vakuzviziva asi kuti vakuita kunge mupfumbu vamwe vari vakushandisa mishonga mataravo ndochekezendavaaaa amune izizi chiitarisa kunhu ane makore mangani makagara naye pamba penyu nekuti murume wakahapo pamakore agara ninaye murume wakahapo une makore mangani? Handingatendera makore murume akahapo nokuti murume akaenda kubasa achiuya achienda kubasa achiuya akaenda kubasa nemagore rakapera pakaenda kutanga ina kubasa pesa paigara nomudzimai wake pamba saka ane gone asipo achindimati mimi ane mutengo wegore murooro yangu ane muzi here waakambotaura mashoko akaipa naamwene vakava kuti munozoti andirongera uyu naamwene vake amwene vake vana kusiyana vamwe chete. Kwa hiyo pfungwa dzavo nemwoyo wavo wakashandisa kuti regedzai ndonoudza mashoko ari kutaurwa naatezvara kune muroora akanga ari echinangwa chei. Imimi munotaiva ndandakadhakwa ko uyo mukadzi anga akadhakwa here futi uyu atumwaka uyu akasvikodzwa mashoko yataurwa nani naamwene apa amwene ndo vauya vakasvika kugugudzira muroora kuti uri kudiwa naatezvara uyu netsika nehunhu zvokupisha kwake akati ini ndinokudza atezvara vangu regedzai ndiende ndauya imi makadhakwa zvenyu tomboti imi makadhakwa abva agara pasi kuratidza unhu hwake hwechinyakare abva agara ranzi aiwa gara pasofa chinangwa chenyu chamukatadza kurispekta mwana uyu kuti chaarambira kugara pasofa chii kureva kuti murooraka nhasi une mimi muri kutitaura kuti makadhakwa mataura mashoko aya mataura aya makuti aiwa uyu ndiye akatonga ataura kuti zvinozikana nefemiri yese kuti akatora hembe nezvine zvichenda kuchererwa pasi asika iye pachake mwana uyu chinangwa chaisho chaicho chakama mudeedzera imimi kuti muzotuma mukadzi wenyuyu chii ndechei nokuti uyu aimborota ngosvika apinda mubhedroom amwene airota hero kuti atezvara vandida vari kuda kuti nditaure navo airota asi akatobva kuda kwake kuya kumba kwenyu aitsvagei imimi aiyo hamuna kutaura naika asi muroora akabva kumba kwake akatouya kumba kwenyu imimi kunovantuwo kuno masofa akasvika mukabva vati aiwa gare zvenyu musagare pasi uye agara pasi akanga avingei imimi musina chamukaita ipapo ndopatuka kuti tinzi muchipindura pamusoro mese muri muno mbomirai muno matidi vanhu vane vakadhakwa pakasimudza uroko munhu achitaura ati usumudze unongodai oisa uroko pasi tenge takuona achitati vadai vanoziva mutemo wevhaisa pasi tikutoziva kuti uyo akapedza kutaura pana nhinga anga akasimudza pana nhinga anga akasimudza kana zvinokodzera
munapoitwa kwete kuramba kuti munhu kana kuti mambo ari kutaura kana munhu ari kutaura achitanga kutaura ubva wasimudza uri kuda kutaura kuti kudii. Regai munhu ataure, kana apedza unopuwa mukana. Andi unofunga mashoko yakutaurwa ndikuyanzwa ese. Inini ndiri kupokana 1 nyaya yekuti inini ainombotaura kuti ndandikadhakwa ndandiri kubhawa vanhu vandikauya navo ndikuvaziva ndisvikaenda kurara pasofa kuti kana ndikazoita misi kuti nandisaona ichi hazvimo mandiri. Nofunga nyaya ikaitika mukati memhuri yangu yandiri kunyatsa kuti ndakugadzirirwa nyaya ndoyekuti muroora wangu nomurume wake abva kuHarare akauya kumba kwa akanzi nomurume enda kumusha tenga grosari akapinda enda kumusha kwavo agara ikoko kumwedzi. Nofunga mwana wangu akakwirwa dare kwa mambo negomo tikazoenda ikoko amadzimai ndakazoenda nanekenda ndobva ratongwa mudzimai obva anzi ngadzwe kumurume wake obva wakoneswa mukurungai ndobva aenda kuti nomurume wake kuHarare. Vaenda kuHarare vazodzoka vese kuno kumba vasvika kumba obva vasiya zvikanzi muna December woye. Saka mukomana akasiya achiti aenda kuHarare akafona mama handisi kuona hembe dzangu kunoko zvikundinetsa plus chikandita micrave ndokuti vakanditi nini bisabusi dzako Amsoroi tapenda off topic. Iyo nyaya mafanana makamhanga ndezvati panomuroora. Isu tino nyaya yokuti muroora kuti makamuti musi wa 25 muda kumusunungura. Kusunungura kwacho muda ita mondinaye. Nyaya iripo ndeyekuti muno wakadzi vangani 6 vari paamasa sofa pano 3 se asarudza avo asina kutaura vamwe vanhu ngatibate papi apo anokuvenga imimi wokugadzirai nyaya kuti makanyanya kuita sei imuri atizva mati nomuromo wenye haana mupenga asisa achikubvunzai shangamira vakakubvunzai kuti akambokurukirai nyaya here kumashure mukati medzinza mukati kwete achitati ina ndina mibvunzo miviri mitatu kubva kune musungo. Vanhu vachitaura kuti akabva kubhawa nemadzimai ake mumwe watoenda mukanganwa nekamwana. Mubvunzo wangu uri kwakuti mazuva ese vana vanokutora here kubhawa. Mubvunzo wangu nyaya yangu yechipiri ndeyekuti mumhangari kuti muroora anenge ataura nyaya yekuti akashedzwa nambuya wake akasvika akagara pasi ndobva anzi agare pasofa. Ndaibvunzira kuti amweniwo zvakare vanenge varimo munyaya nokuti pakuzoenderera nyaya yekuti atezvara vahenga muroora musungwa ari kunzi akanzi bvunza amwene wavo kuti ndiri kuda kuita sei. Amwene vakati muroora rara naatezvarwa wavo kusunungura. Saka ndakanzwisa kuti mumhangari pawakasvika pamba apa ndanzwa kutaura nyaya yekuti ukapedzera ngodziwa wagara pasofa musungu wangogara pasofa ndozvaukapedzisira kuziva. Hauna kudya sadze, hauna mvura here, wakarara pasofa wasvika kunze kuedze uzi wafanira kunditsanangurira kuti kwakatozochena ndiri pasofa zvoreva kuti wakatozoenda umo. Ndainandipimbira kuti handiklarifairewo kuti because maonero andiri kuita ndekuti tsoro haisi tomboda nyaya yekudhakwa, haitomboda nyaya yedoro, kati iri kuita senyaya yakatogarirwa pasi kubva kare ichingorongwa kusanganisira naamwene natezvara. So ndomubvunzo wangu wandiri kukumbira tanga kuti mangari musungo anyatsoklarifya kuti anyatsopadudza kuti
zvakafamba sei zonga ari kunyanyorerekera kumwana stereki kutenge ndiyava murume wemuroro kuti mwana wake arubva atofona kuti baba handichauya ikoko zvoreva kuti hazvizo zvega zvavakadhiskasa pane lot of things pane zvakawanda zvavakadhiskasa ibaba saka ari gonomupomera mhosva kuti bvuma chete panyaya ndeyekuti anyatsotsanangura zvakazara kuti chii chakaita kuti amwene vauye kubhawa anovatora kubhawa vachisvika the same time muroora akatoshedzerwa kunzi ndiani wauye naye akatoti ndinanhenga kanzi muroora uyai kumba saka daunzwawo kusaiti paamai vakashedza amai vanosanurawo chapino tichitimbopedza kuda kuparadza nguva nenyaya inyaya yechokwadi yakaitika kana kuti tinemere kuti kuno hwahwa hwakanga hwakadhakwa munhu hatiri kupa hwahwa mhosva nekuti vese vanhu hwahwa vanohumwa iye inini ndikutaura pano ndakanwa hwahwa ini ndakahumwa zvakanyanya hwahwa ihwo handina kumboita unotaura mashoko akadai kuungano rwvanhu kana kunemera mumwe munhu mhosva handina ndaingomwa hwahwa kana ndanwa hwahwa kana ndaguta ndoenda varume mese muri muno kana muchienda kubhawa ivai nesikero pakumwa kwenyu hwahwa ivai nesikero ukaona wakuita zvakadai wobva wasira kubuda dhaka kana hwahwa uchiregera kumwa kana tiri pagurupu rokuungana pamwe rinenge rakasainwa constitution yekuti hapana anorega kumwa hwahwa iwo kusvikira wapera muzangada saka iwe semurume anokungwa 5 normal working days and hapana anotarisa kuti ningakweva zvakadii unongotoro zangata iroro woisa pamuromo wokukusa wogadzika basa zvichiraidza kuti iwe waguta hapana anocheka kuti wakweva zvakadii watakahumwako mana hatidi kunyeperwa tinoda vanhu vanotaura chokwadi mukati medare rakaunganirwa navamenesaka tikundwanana pamusoro izeni ididi maonere andiri kuita nyaya iyi nekuti mwana wangu uyu ane dambudziko rekuti murume wake hauya anogara ega saka pakashandiswa nyaya yekuti iwewe kuti murume wako auye anozviziva kuti murume wake haite sei auye anogara kwaHarare auye saka iwewe kana sezvo uri kuda murume wako gainini nditanye ndaita sei ndikagara newe obva wana chi murume wako waoperi waakuuya nguva nenguva nokuti murume wake haite sei hapana nguva kana zvava kutaura kuti takaendesana kuti inyaya yekuda kuedza kuti murume auye padhuze nemukadzi wake yanga isiri nyaya yekuti kupfidzisa yanga iri kuti murume nemukadzi vauye padhuze asi yanga isiri nyaya yekuvarambanisa yanga iri nyaya yekuti vauye padhuze nepadhuze nazvidaro kukatimungeni matakutotonga matari nekutadza kuronga godunhu zvichanzwidunhu rachipadze muna ana atezvara vane shungu dzokurara nevaroora ndinondiratezvara ndinavo varoora vangu vatano ndinondiredzwa included in that rubido saka muno hatidi izvozvo takutodhimanda kuti titi kubvira nhasi onwani kana uyu muroora atezvara vako vakaita chimina mukati medu vakaita chimina mukati medu kuti vanhu vanhu zvinhu zvakadaro zvekuti atezvara vakada kuhinga muroora hatibvume nyaya yakadaro ichi chinonzi chimina chavakaita hazvibvumirwe nemutemo wenyika zvinopfumurisa nyika saka amukurungai venyu tinovatonga nomhosva yekuti vakaita chimina chekutambanidza maoko avo muhuro nomuroora
mazvinzwa here vese muri muno kana pane mumwe anoda kupikisana nazvo zvandiri kutaura anokwanisa kupikisana kuti kwanga kuti ranga riri jee ranga riri chii asi ini maonero andazviita vaida kuti muroora agare nababa eti chinhu chinonetsa ndochekuti adzimai venyu chaivo vanga kukonzerei muroora mwana womukadzi womwana wavo mazwiwayo anoshamisa mazwiwayo akataura saka concluded the case iyi tiri kuitaura tichiti chimina mutemo wechimina imombe nembudzi zvatiri kuda kubva kuna amunika kana musina imombe mune mbudzi mombe $300 koita mbudzi pamusoropo ipapo ndo muripo wenyaya yenyu ini ndichitarisa ndichikonkluda nyaya iyoyi yatopera nokuti iye zvino izvi kana uyo akasvika patsime uyu vanasikanawo vakadzi vanenge vachichera mvura patsime vanonongedzera kuti ndiye akatongwa naatezvara aida kuhengwawo naatezvara patsime chaipa panenge pakazara vakadzi vanenge pakuseni autoita mistake kuenda ipapo kuseni utoenda masikati vanhu vaparara patsime ukangoenda chete wese mukadzi aripo anonongedzera iwe uri kunzwanana chachi pamusoro changu ini nemaonero andaiteni ichokwada baba vakaita chimina kumuroora asi muroora zvakaitwa nababa kwavari ini ndinoona kuti zvakakodzera kuti baba avape muroora mubve kuvatadzira kwavakaita muroora kuti mombe mbiri inoonera yechimina inouya kwedu kwachipadzi kukanganisira dunhu redu kuzoita zvavakanganisira muroora